ndati uri kuitei? Wabva kumba uchiti unoenda kuchikoro, uri kuitei? Hati ndakugadzira mbowa uchiti unoenda kuchikoro. Kusaka iripi mbowa yacho? Watosvika kuchikoro? Iwe senzeni usati azokutamba neni wazvinzwa. Waenda here kuchikoro? Ndakukurova. Waregerenda kuchikoro. Nyaya yako ndei? Waregerenda kuchikoro. Watakura chini rese iri uchiti unoenda kuchikoro nguva wa mwana zvanzi yangu. Chiinewe? Wadzingigwe. Uri kuti chiko? Taura nyaya yako. Nenyaya yei? Ayo taura chokwadi mani. Ndakangotuma Lameki kuti ndanduna Mrs. Rusoro ravo rifandarobva richingotamba ini. Iwewe dzakakwane? Ndangotamba ini sekuru. Uchitamba nokutuka ticha? Ndasingazvisava kumarudze. Pedza sipa yo. Nende kuchikoro. Nende kuchikoro.